tadzoka zvekare tiri muchirongwa chatofamba nacho mazuva ano chatinotaura nyaya dzepasi chigare dzakasiyana siyana, nyaya dzatosangana nadzo mumatunhu nekwatigere dzatisingazivi kuti dzinofambiswa sei, kuti nyaya idzodzo todzibuda sei sevanhu vatema nekuti tiri vanhu tine kwatakabva uyezve tine kwatiri kuenda. Saka nhasi tabva tauya nachiremba vanonzivo Gogo Rihanna. Saka tati tisvike mudare mavo nekuda kwezvakawanda wanda zvatiri kuona mabasa avari kuita akasiyana siyana nemamwe atiri kungonzwa nevanhu vachibvunza mibvunzo yakasiyana siyana. Saka nhasi tabva tataiwa, regai tikupei Gogo hamuvanzwe vachitaura. Vane mibvunzo please inyorei mucomment section, tinenge tizovabvunza Gogo kuti nyaya dzacho dzinoitwa sei. Gogo makasimbera? Aiwa, isusu tinofara Gogo. Gogo ndichinyanyouya kuya kwandaita tine nyaya dzakasiyana dzatiri kusangana nadzo sekutaura kwananichiita panani tiri muintroduction. Tine nyaya dzakasiyana siyana dzinosanganisira izvezvi panguva yatiri nei Zimbabwe iri kuchema, tine kurasikirwa nekudoka kweropa kwakati wandei. Saka taida kuti mutiudze kuti vanhu vane hama dzingava dzakauraya, for example tikada kutarisa nyaya yekuguruve kwakafa vanhu vakawanda vaiurayiwa, vamwe vacho tainzwa pachinzi vakachekwa nemapanga vakazodii, mumwe akati ndakatodya nyama. Zvinhu zvakadaro izvozvo Gogo zvinofambiswa sei? Hakuna here mhepo yakasikwa apa kuitwa kwaitwa zvinhu izvozvo? Mhepo dziriko, mhepo zvadziriko dzinonogara muvanhu. Kunenge kuine vanhu vakafa kudhara vainge vakaita zvinhu izvozvo, ndo vanonogara muvana vatiri kubereka. Achinogarwa nemwoyo unobva wamupfeka oenda kunouraya nekuponda. Achinge auraya anozopatika atouraya munhu. Saka imhepo dzafanana nedzengozi dziri kunomuka dzichimukira vapenyu. Saka zvinhu zvida kugadziriswa nekuripwa. Tiripai ngozi dzakafanana idzodzo nokuti dzikasaripwa zvicharamba zvichingodaro. Uya akauraya akazenga achinzi afa, zvichanogara futi pamuzukuru futi wemumusha imomo. Muramba muchingoturikidza ngozi pamusoro pengozi kusvika musisakwanisi. Mhuri yozopera kuparara kwokuzonozvipa hakuchisina. Munozozvifambisa sei pakadaro? Saka vazukuru gadzirisai chikaranga chakadaro kuti mhepo dzibve. Alright, tiri ipapo Gogo tinonzwa kuti vamwe vanoti aiwa dzinotsipikwa vauraya munhu, voti aiwa mhepo idzodzo dzinotsipikwa. Muchivanhu chaimo chaimo zvinoita here kuzanzi munhu auraya oshinzi akuenda kunotsipika? Zvinoitika here izvozvo? Zvinoitika chaizvo. Anonotsipika mufi uya amutsipika, hasi kumutsipika chete, akamutsipika akutomuendesa munhu asina mhosva, unorwisa kuvanhu vasina vakaita iyo zvivanza kuti asatombobatwa. Kunogona kutobatwa mumwe munhu asiri akaita zvinhu izvozvo, iye akazvivanza zvake akanyarara, mugofamba mugoita sei. Asi kazhinji vanhu vakadaro kamuti ngatifambei anowanzoramba, ngatifambei takaungana anowanzoramba. Saka ipapo ibvai matofungira kuti sei ari kuramba kuti tifambe. Ipapapo panenge pari kuwanzwa mibvunzo yeimwe nyaya yakaitika mhino kana makainzwa mazuva apera yemukomana wekusiya uraya vanhu vaishandira kuuraya baba namai, kwakutora mombe neupfumi hwanga uripo kwakuchienda kuna chiremba kuti aiwa chiremba chinditsipikirai. Chiremba akazofonera mapurisa kuti aiwa uyai mutore mhondi iri kunoko. Saka muri Zimbabwe vaya vanga vane mibvunzo panyaya yaya muri kuinzwa nyaya mamiriro yakaita. Gogo tine mhuri dzatinadzo dziri kutambudzika mbereko. Mungatiudzawo here, mungatipangirawo here mazano kuti zvinoitwa sei, uye zvenyaya dzakadaro makambosangana nadzo here? Ndakasangana nazo chaizvo. Kune vandakatouchika vakawanda vachiita vana. Kune vanotadzwa kuita vana nenyemasare andiri kutaura mazuva ese. Kune kugadzirwa chaiko chaiko nehama. Tunotorerwa chipfeko chako chonogadzirwa kuti iwo haufi wakabara. Tozva chinoitwa tochibata mwana zvonetsa. Saka zvinhu zvese izvozvo ndinoita kuti tsipinure chakaitwa pamunhu
akwanise kubata mbereko aito mwana mumaoko make. Ya gogo ndine mumwe munhu wandakasangana naye. Uyu munhu vakatoita mwana wekutanga hazvina kunetsa pawakawanana. Asi mukadzi zvakazoramba vakabva kuguma nemwana mumwe chete. Vanhu vakadaro zvingava zviri zvii zvakanyatsoitika because tikada kuti haatobereke mukadzi uyu tinenge tanyepa because hazvina kunetsa pekutanga. Hazvina kunetsa pekutanga. Panenge paine chikonzero pakubereka kwake mwana, pane kunopingwa kwaakaitwa. Nganditi abereka tine ropa ratopedzisira kupedza riya vanhukadzi. Iroro ndo rinotorwa nemuvengi oenda unorigadzira kuti asazoite futi mumwe mwana, kana kuti iye mudumbu make hamuna kumira zvakanaka, akanobhuroka machubu nekuti abate mimba. Pamwe chibereko chake chakabva chatarisa kuti hachisina kutarisa kwachinofanirwa kuri. Saka chibereko chinotendeudzwa kuti chitarise ku. Alright. Yeah, sekuti munhu wandiri kutaura gogo aona hurukuro yatiri kuita muzvara nhasi. Auya ndezvipi zvinhu zvamungataura kuti zvinoitwa kuti dambudziko rigadzirike? Zvinoitwa inini ndinopa zvokuti munhu anwe ndotanga ndageza system yemuchibereko kuti machubu akavhurike. Pane zvibikwa zvinobikwa nechikafu. Ndoshandisa futi chikafu pakushandira kwangu. Ndomukunungira chikafu chachi. Ndomuudza kuti uya nezvakati nezvakati. Ndoita kuti zvifambe zvakanaka. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka gogo. Izvezvi gogo takatarisana nezororo rekuzvitonga kuzere senyika yeZimbabwe. Asi tine mhuri dzine matambudziko ekutiwo panguva yatiri kupinda iyi pana anotofutsira. Unotoziva kuti nguva yegore kana yasvika tinotofutsira munhu. Dzimwe nguva unongonzwa munhu atsikwa nemota, abeuka, angorwara, asina kutsarukana, angotemwa nemusoro, munhu aparara. Zvingava zvii zvinenge zvichiitika mukati memhuri? Ndizozo mhepo dzegodo neshanji. Nokuti munhu unenge wakatogadzirwa kare. Wakatotarirwa nguva kuti nguva yakati akufanirwa kunzi aparare kana kuti neaccident. Kana kuti ngaabayiwe nebanga, kana kuti ngaasungwe. Zvinhu zvinoitwa nemunhu akaipa. Alright. Sevanhu vane dambudziko, ndezvipi zvinhu zvamungapangira semi munoona zviri munyika dzemweya? Ndezvipi zvamungapangira kuvanhu vakadaro? Ndedzipi nzira dzatingatora? Vanhu vari kuitirwa izvozvo zvakaipa sekudaro zvinorwadza marwadziro akadaro, ndavasagare chete. Mhuri yeZimbabwe nguva yatiri yakaoma. Mukangogara chete nje, edzaiwo kufamba muchionekerwawo kunzi kufamba kwauri kuita iwewe uchafamba zvakanaka here. Kana ruri rwendo unotofamba waziva kuti ini rwendo nhasi asi kufanirwa kuri. Unoudzwa kunzi rwendo rwauri kufamba siyana narwo nokuti rune rufu. Anti mazvinzwa. Ukangobuda mumbanje kuti ndakuenda rwendo rwakati, apa mukukwira mota imwe chete muchienda makatoteiwa kare, munosara mofamba makatofushiriwa makomba kare. Alright. Pane pasina kunzwisisa. Isusu zvatinongoita katingotaronga toda kuenda kumusha toona vabereki tokupinda mumota toenda. Muri totanga tafamba here kana takuda kuenda kana kuti tozviita sei? Muchitoziva kuti rwendo munoda kuenda paine nguva. Munotoronga paine nguva kuti nguva yakati kana kuti muna Juni toda kuenda kwakati. Inyaya yekuti chitombofambai mozvidzivirira, mopiwawo zvekugeza nezvekushamba. Kana muchiudzwa kunzi musi wamukufamba iwo siyana ine rwendo, itai opposite. Udzai vanhu kuti tikuenda musi wakati, imi muchizosumuka musi wakati. Alright. Pesanisai. Alright. Ya, ndati zvandakuonai ndibva ndanyatsodurura zvese zvandinosangana nazvo mukufamba umu. Pane imwe mhuri yakatiyo yaviga mufi wayo. Vachimuviga zviya zvekunzi tinonomutsa makuva, vaona pane matsimba emhuka, yairodzo kuti mhuka hombe, mhuka yesango. Pakadaro imimi sevanhu vemweya ndezvipi zvinotarisirwa kunge zvichiitwa? Uyezve tinoziva kuti imi semunhu ari kuita matare
munogona kunge makatosangana nadzo nyaya dzakada kudaro dzakati wandei. Ichokwadi nokuti patinoviga vafi papaya kune vashereketi vanozoenda kumakuva kuya vachinomutsa mufi vomusandura vomuita chinhu chavo chavachashandisa ivo chichapedza futi mhuri. Mungoona mhuri makungopera vanhu vakutaura kuti kubva pakafa munhu vanhu vari kungofa mumusha umu chii chiri kuitika, vanhu vari kungopera. Munhu anenge anoita ushereketwa wakadzikadzika vanhu vopera kufa. Inyaya futi iyo yekuti paguwa pada kutogadzirwa zvakasimba, mufi akafa pobva patoitwa zvekuti mufi uya akamutswa ngabva atendokera munhu ari kumumutsa chokundimutsirei. Alright, nekuti isu nenjere dzedu sevanhu vasina zvakawanda zvavanoziya takati isusu pamwe vakauraya munhu ndivo vanga vazonotora mutumbi vasvikotorawo mutumbi vaenda nawo because mhuka iyoyo takatarisa izvo mhuka dziri mumagame park hatabva tasangana nezvinhu zvakadaro. Chokwadi pane zvakatoitika paguwa ipapo, munhu akaipa akanoenda nemhuka yake iyo yaanoshandisa akanoita zvakaita akatomumutsa mufi. Alright, zvekare nyaya dzandinadzo dzakawandisa dzaitoda mazuva kuti tinge tichitaura. Tine vamwe vane dambudziko rechirwere chegomarara. Pane mubereki ataura neni ane nguva achitenderera achitsvaga kubatsirwa. Panguva yapera aitondibvunza kuti hakuna here vanhu vanogona kupedza dambudziko. Munhukadzi hanzi akatanga kuita mhopo kusika rudzi, mhopo bvadzamboenda bvadzambonopiswa kukaranda, asi izvezvi haachafambi. Nyaya dzakaita seidzodzo makambosangana nadzo here gogo? Zvoitwa sei? Ndinotorapa vanhu vane maronda anotyisa ekuti achiuya kudai ndikatarisa maronda anenge ainawo ndinotombotya kuti maronda ndinoakwanisa kana chindotsvake munhu yadzokere kumba kwavo pamwe achitotadza kana kufamba. But zvandoita manje ndinopinda mumba mangu ndokanda fodya pasi ndosumoyo vekwangu kuti paita murwere maronda ainawo andityisa ini ndikushawa kuti ndoaita sei. Ndo vanondisimbisa kuti aiwa anopora, vondiudzwa chichimushandisira zvakati nezvakati. Alright, wosaka munotanga mateurira monzwa ari nyika dzimwe kuti vari kuti vanotondogara ndikanyanya kutya sireki ndo vanozouya kuti usatye. Alright, munhu uyu mushandisire zvakati nezvakati. Pamwe pacho zvinhu zvatinonzi ndishandise kana chikafu. Alright, chikafu chaicho unonzi ndatore chakati nechakati muitire so ndaenda anoshandisa kumba. Inini noera kubata munhu 3 days 3 days dzikapfuura asati achinja urwere hwake nomutowo makasa. Denda rakunda ridi ndaritadza. Fanira kuti akauya zuva rekutanga ndikamushanda aifanirwa kuuya mangwana achiti zvinhu zvangu zviri kuratidza kuchinja. Haafanirwi kuuya futi ari serious kubva zvakare. Pane mhunzo. Saka ndo mashandira andinoita. Kushanda kunge zvekunyepedzera, kunge zvekuti ndinenge ndotozvidhauta kuti ini zvinhu zvandiri kunzi ndiite pamunhu izvozvi ndo zvichaponesa. Asi munhu anotouya achiti gogo nhasi ndarara. Alright, vanhu vakajaira ka zvinhu zvinotyisa. Kufamba kwese kwana ndichiita ndichipiwa mishonga yakasiyana siyana zvazvo zvichiramba zvazvitoita kuti vari kuwedzera moto, asi ndatoziva kuti ndapona. Zvosvika 3 days dzichikwana munhu anenge atopatika akutoti aiwa mapedza masports. Aiwa, pakanaka gogo. Ndine imwe nyaya. Vanhu pavainzwa zita renyu kuti gogo Rihanna, tine vamwe vasikana vakati gogo remanjuzu havaite here, hamene kutera zita here kana kuti kudii? Doti mumbotudza remanjuzu iri rakamira sei? Remanjuzu futi ndinoita kuti manjuzu abude. Kuti pane mumwe mukadzi aigara kumba pangu, mukadzi uyu akabreedha manheru handina zvandiri kuziva. Murume wake ndiye aingotora mabhaketi achinorasa kutoireti eropa vadzaunorasa kusvika mukadzi wake afizuka asina kana simba ropa rapera. Ndo paakagugudza gogo chii
ndatadza kurara muzukuru wenyu mumba umo pindai muone. Ndichipinda mumba muya ndikuona akati rabada chii kanzi gogo handina kurara mukuona bhaketi iri hamene kuti nderechingani mukadzi wangu akungobhita kunge akubuda mvura. Ndozviri kuitika kwanguva yese uchidi kundiudza wakuzondiudza kuma3 kunoku apa ine ndikujadarika mumba hope hasi kuuya ndichati sei hope dzisiri kuuya inini kuti ndo zvazvichindishaisa hope. Ndamutarisa furati hari atiropa ari kunzi aradeuka pamwana uyu anomuka. Ndipinde mumba mangu jira rangu shwere machemberi fodya yangu pasi machemberi ndonyaya iri panapa mati ndoita sei ndomubate here munhu kana tindosiya kati mubate ita so iyo Rihanna iyo zita randakazopiwa ndo Rihanna yakanoshanda pamukadzi vandamupa Rihanna iyaiya kamunwisa mvura dzandakamunwisa kamupa Rihanna iyaiya kotoni oti ukamupfekedza kotoni yaibuda pamwechete neropa. Kati zvairi kubuda pamwechete neropa kudai inini ndichazvikwanisa here chaitika. Ndakachitora fodya yangu ndikachimurabha miri wese pasi petsoka pai vandazotichimanidzira Rihanna iyo usavhure makumbo manidzira zvangu rikada kubuda weramba wakamanidzira akamanidzira for 30 minutes akadaro mudzimu wakubva watochitugu. Alright. Yeah. Vanhu isu tichinzwa nyaya yemadziva zvinonzi anozarura pfuma. Toti munyatsotiudza kuti panozarurwa sei nekuti izvezvo tine confusion yekuti vasikana vechidikidika ama2K kuti mwana unogona kuona kuti anenge ane 15 years 16 years but anenge achiputa fembo achita nemanjuzu. Kudhara taisazviona taita kutonzwa kuti ningane manjuzu ende zvaisatotyisa ende zvaitwa zvinhu zvinenge zviri right but izvezvi zvaneka kutyisa pakuti waungoona zvivawanda ende variko ende chamufanira kuziva ndechekuti midzimu iriko ende midzimu inoranga. Mukaita zvekutamba nemidzimu aiwa munopetwa mazukuru. Midzimu iriko ende yakugara kuvana vadiki nenyaya yekuti chitete guru chakaramba midzimu. Kune vakaramba midzimu vachiti midzimu hatide toda kunamata vakatera kunamata havasi kuziva kuti midzimu iyaya ichapfuka yakunopfukira kuzvizukuru yakuya ine simba yainzi inofanira kugara munhu ati kurei handiti kuvana vadiki zvaiyera kuti mwana mudiki anzi agarwa nemudzimu atimaona but ezvezvi yakunotangidzira kunogara pamwana mudiki ichiratidza nezvaachataura wabuda paari kuti vanhu vadaire kuti mudzimu iripo. Alright. Tiri ipapo tikuona kuti manjuzu vari kuwanda vasikana ende vasikana ava ndo vamwe vaya vari kunyangadza nyika vari kuenda parodhi vari kuita chihure chavo nekuita sei vachiti vevo vanere manjuzu. Ipapo manjuzu kune manjuzu akanaka kune manjuzu akaipa. Akaipa ndiwo aya ari kuendesa vana parodhi nenyaya yekuti manjuzu akufanirwa kugadzirwa nemazvo. Pane nderekwa manjuzu mupengo unaona ndiwo akupengesa vana kuti vapinde parodhi. Njuzu chaiyo haidi tsvina idzodzo. Njuzu chaiyo inouya mune zvakanaka ichikupa imba yako mune zvakanaka ichikupa pfuma mune zvakanaka zvisiri zvekubira parodhi. Manjuzu yayo ndo anodzingwa kuti abve pauye njuzu chaiyo iri kuda kubata paari. Alright. Maita basa gogo. Ndangone nyaya dzandoti mungotaura nemhuri yeZimbabwe ndogona kuvhara chirongwa mune zvimwe zvinhu zvamukunzwa kuti ndikufanira nditaure asi papo munisanganisira nenyaya dzemabasa kuti vanhu vari kutsvaga mabasa munovabatsira sei uye zvakamira sei nezvimwe zvamungangoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe. Aiwa mhuri yeZimbabwe ndinoti gogo Rihanna
vanoita kuti zvinhu zvenyu zvinake, vane matambudziko emabasa, vane matambudziko ekushayiwa chaiwo kuti ari kubata but ari kushaya chaari kumisa. Zvese izvozvo gogo Rihanna vanobata-bata pazviri. Ivave dzinhumbu, vane masare, uchiko, zvese ndinoita. Vane matambudziko emudzimba chaimo chaimo, tumurume haasi kugutsikana mumba, gogo Rihanna vanoita. Varume vakaenda tinodedza. Nekuvarume kwacho kune varume vasiri varume muimba yemukati. Ndinobata-bata futi ikoko. Wozonditsvaga kuti tobatsirana sei. Kuti vakadzi vasaite kumba kumbokunze. Vazive kuti aiwa baba vari mumba vakakwana. Ya, muri Zimbabwe muri kunzwa nyaya yatanga tichaura hurukuru nagogo Rihanna vachitiudza nekutiyambira nenyaya dzepasichigare kuti matara aya anofambiswa sei kana tichinge tasangana nawo munharaunda nemumhuri dzedu. Ndinoti chisarai zvakanaka, asi musakanganwe kutaura zvamunofunga mucomment section. Tichange tichizosangana nezviremba zvakasiyana siyana tichitaura nawo vachitizivisa kuti zvinhu zvedu zvinofamba sei.